Se power love, the home of miracle. Jesus. Our next point goes like this, Papa. How best can one keep their marriage? And don't be can this is seen my feelings in the new one. Aye. Someone are part of the party sisage. Show pizza. Show pizza. I better not cheer so much. How best can I perfect my marriage? Listen. What should I do if I no longer have feelings with my partner? I want you to understand this. What kills somebody's feelings? Number one is a continuous series of repeated bad behaviors. There are things you know your partner doesn't like, but you keep on repeating those things. And I should go to Tarara Kwesha Mazino. You don't know where on the Max Gokura Mazino or not Kwesha. Ona muruma ifarira kufuka musoro achafuka. Aifarira kurara akakumbundira akutarisawo. Chaita kuti ma feelings ake afe. Inye kuti kune chauri kuita chaakakuudza kuti andichidi. So what kills me? Ah, Jesus. What kills feelings in marriages? It's not a one-day occurrence, but a continuation, a continued series of repeated events that your husband or your wife doesn't like. I thought you were going to clap for that one. My feelings emunu. Wese aripano, aga connect kwa kune mmoyo we munu. Mmoyo umundomu ni ma feelings, ese emunu. Kana uchila kuti awe ni ma feelings waka kona kubata mmoyo. Body ino itika auto yega. Pano wane ma gets pega. Ajungode generator kana battery. Shino maita auto. Ndawa bata pano flaza moyo. But wakapota uchi wadzi sa moyo wa munu anokuda wakuparaza the vessel that keeps feelings. Hello? So if you want your partner or if you want to renew feelings with your partner, get rid of bitterness. Bitterness is a killer of feelings. Every time you want to be intimate with your husband, you think of that thing he did against you. You think of that mistake he wronged you. You can never restore your feelings up until you forgive. Someone advised you not to forgiveness. Forgiveness. Not our 1989. You are very accurate. Muswa 9 February. And I maskat wagandi die. That is a feeling killer. Do you ever want to enjoy marriage? Do you know that my mom would not go to Shika or Patino or Patino Tadza would be his son? But Panitika Chinon's marriage Mutor, one Mutor, but we also got a vest. This one. So when we are Mavaga Pura Pagasiana, Muaga Pura Chirome, Rome's court getting Oshima of our own sorrow. Don't buy up in the Mumba Moons, Pano, no shinai. I was looking to my friend. Yes, Papa. It is now the good teacher is doing it in the ammo. Hallelujah. Mumara Kura, she's voting 14 February, 13 February. 14 February. If I let
Mwari spiritual rules out, it's demonic. Don't let one of my brothers not beg. I don't know what's up. Oh, that was shown up on YouTube. She Google. Fakuku, she ripo. I can start a file. I'm a satanist. Well, you watch us. I'm going to pass up by heroes. And I start a hunger on Christmas. It's just a holiday. So marriage, kusanga na wewe wasina kukura wese. Vanhu ivavo dovari vamwe chete paponde, but havasi vamwe chete pafunga. Mwana kudza kuti sauti yakawandisa inorwarisa. Mwana kudza kuti sauti yakawandisa inobatsira pahurume hwako. Vari mukupa imwe chete. So, I never see a papa and a mai to a garibis. Ragaduze, with Akuna Pasilesi, and not in the house, even when one marriage. Even Arushika 50 years, 60 years, which is good Zizana, the good moon, I don't the Mukazi, and the moon, I don't the Murumi, our flower moon to be sister. Every day is a journey of Zizana. So, tell no to more when you're married. It's cats and dogs. They are good moments. They are bad moments. They are romantic moments. You do not let them bear what was a good number of marriages. Asikune nguva yekuti ano kutarisa kuti varume murimbo. That's marriage. Kune nguva yavanotenderwa mai vako kunzi mai vakaita basa vakandizvarira murume kana kuti vakandizvarira mudzimai. Kwoita nguva yaunotukirwa mai vako. Dzokera kumba kwamai vako vasakukurai. Ndokutaura zviri kuitika here mudzimba wako? Kuva yaunonzi chechi yako inoita ndaona wachinja ramba uchienda kuchechi iko but nenyaya yekuti wapisa uriwo unoishaudirwa futi chechi iyo ndikuona uchikuenda sana ndozvamuri kudzidziswa iko ichi imarriage. Marriage yakafanana nemukaka. Kune bete rinenge riri kunze richiti ndada kupinda asi ranzwa nemakapu riri kuedza kubuda kunonzi marriage. Vasimo vari kuma 21 years 19 years vane vhavhu kuti dai tapinda varimo vari kuti dai ndisina kupinda asi chinogadzirisa marriage haasi muprofita chinogadzirisa marriage ndiwe nemumwe wako pakuzwisisana kwenyu. Hakuna prophet ane solution ya marriage yemunhu. Ivo vakakuonera pamweya kuti marriage yako haisi kufamba zvakanaka. Anogadzirisa ndiwe nemumwe wako pakunzwisisana kwenyu. Hello. Ndaona vanhu vanyarara. Hello. So varume nana baba, nana mai nemadzimai. Ngatidzokerei kudzimba dzedu tinoregererana. Hende tinoregererana. Uye varume. Varume tiri varume guys. Pane zvekuti tinotoita tichitadzira madzima edu kuti ndikomuratidza kuti ndini baba pano. In this century, as men, let us be diplomatic. Izvo. Ngatichiregedzai kutonga dzimba dzedu. Tichiita zvejecha. Kuti handitozvibira jecha ndiri baba pano. Dzamuna ari padhuze kuti musaite zvejecha. There are times we
have to say sorry, not because you are wrong, but you need to calm a certain battle. Ndizvo. There are times I was going to find it a popota, but you don't become a maple. Kana tichida kuti mafeelings edu nehama dzedu arambe aripo ngatisachengetei zvigumbu mumwoyo medu. Valentine's yasvika iyi varume ngati sacrificei tengerawo mukadzi wako something. Zvokwadi. Ah. Vamboona kuti profeti vanoudza izvozvo. Even chero uri boyfriend une musikana wa waurudanana naye dota wangu muno samene se prayer mountain sport season for fasting mwende so kudina kana tuda kuti ma feelings amukirire kune zvinoitwa ma feelings anomuka number 1 ne communication pali kamutauriro kanokonzeresa dabuka kuti ridzoke mumba. I don't want to go back to my armed strugglers or my freedom fighters. Hey, I'm talking my war veterans. You have power. Take out the battle. Food good day. You're not even romantic. I'm not sure how you are. I didn't know where I was going to go. Taurwa muchechi ndo panofira vakawana. Vakaona chichi taurwa ziva kuti wapona. I declare love in your marriages. Prosperity in your marriages. In this romantic season may you receive a romantic present. In the name of Jesus. Celebrate Jesus. So take our supper. Vale ino ngaiwe mukana. Vakuti kana une nyaya dzavo dzavakakanganisa kumbira regerero. Haungokumbire regerero sori kwacho. Rumva kuri mwana wapawamene rewe. Sori kwacho hausipinda here sori yangu. Itairepo. Inotaitai kumanikidzwa. Kana uchida rudomba mwako gona kucommunicata nemwe wako. Chimwechinoita kuti mafeelings afe utsvina. Utsvina. Apo ederere njima. Lake Forest. Madzimai ndiri kukustatirai program namama venyu. Nazvanetsa ndinenge ndiripo. Uchina. Wana wa power life 2:00 uripa kona une pulling socks muso. Wana wa profita ne pulling socks muso. Nongo muka kana mazino au kwesha. Usumo hafuku. Perfume everywhere. Light bulb area. Rino spray waso. Tipa rino batswa light. Heat epa bulb inotanga kuspread the heat. And it smell. Small house. Small house. Kumba. Manepi ane mingi. Ano rara arimo. Bucket. Wema unita kuzara everywhere. Kumba. Varume varogona kutolareta huno asi havatolareti utsvina. Vagona kutolareta huno kuti achadzidza kana kuti kodzokera unodzidza. Asi utsvina hunouraya mafeelings. Ana mai nana baba hende tinogeza. Hende tinogeza. Kuti hamuna ripatuza kuti hende tinogeza.
Sunday so, Sunday so. But that's where I am. We don't serve a dead God. Tarina uone tsikase unoteta unongosvika kusongorara kana shawa zvayo waswera uchikwata akubvunzwa nemurume unonzi Duma mageza remi Haleluya Amen Haleluya Amen Thank you Amen. Let us put our hands together for our Father. Greetings, viewers all over the world. I've got a special announcement to tell you. Listen to me. The gospel is for free, but the means or the ways we use to bring the gospel to you, the ways are not for free. And I'm looking for men and women who are going to stand with me for a divine cause. I'm looking for people who are going to partner financially with Prophet T. Sawana Ministries. God told me he has given me a mantle, an international mantle, to spread the work of God across the nations of the world. And I can't do it without your partnership. And I want you to be my partner, be my financial partner. Wherever you are, connect right now to the numbers that are coming through your screen. Send your partnership. It can help win a soul. It can help save a city. And it can help save a nation. I love you all. God bless you. Thank you so much for partnering with Power Life Ministries. Shalom.